office yemwani payakabana. Ah, zvino pana zvino zvangu zvese. Eh, zvino bakwana. Zvino kwana. Kudai kubve kona riko bata iro. Unobata kona iyo. Aya zvakabarongeka. Zvakarongeka zvekuti dhu. Anditi. Kana nemarende yenyu acho zvekunasa kubaendera. Aiwa takachisha. I'm sorry, makadini mai nini. Mai kuru chini kwemi. Dai nini masiko uno. Mukwende kwemi. Chini kwemi. Akoma. Mai kuru mukura semba here. Chini. Shop inda ndakataura kuti kuti ngeyangu. Mwatanga mai. Ndakaende ku Nevis ka ndichitora kuti munazo batira ku shop inda ndisanda nemari basi. Unobatira shop yose kana batara? Mai kuru. Zvino kudai rwi. Mai kuru. Ah ah ngati saidzani. Ah Ngati sandu izano nguwe nezvo zvinoda sarese. Namadzo basi stepping nje chete. Ndo sase pa door. Shop inge yako. Handi kuti hamisoro izvi zvina basa dai nini. Apana need yekuti mubate mushonga kuti mupe shop. Isusu kuti nema shop akawanda. Tine ku reliance akutangira from first floor kusvika ku sixth floor. Mashop mona kwa. Ani ma prices akachipa. I'm sorry Mike, we have. Chingopinda mu office. Aya. Nine. Nine. Nema tauri nakanaka. Mike wangu. Uya kwanoita kuti ini ndichapinda any shop iri muno mazve chaiti inda kwende kuri Reliance kuti anoroya be careful just be careful chingo chenjere ndongokudza ema muri mamwe mangu pa any shop because this one eku Reliance akangoita sezvakangoita pano pa masaki akangofanana asiri yati kwire kudai mudenga yati kwire from first floor kusvika ku 60 musazota nota kuti mapepe muroya akawanda ataura kuti munhu unoroya aiwa maikuru makorokoto atese iko zvazima zvaronge kuti maita henyu maita henyu naliokodi ah kunari kunari okodi inda iko yo baba bana pa asha ah baba banana po yatiko mimi ndima wangu maita wandibatsira iwe mbikani timboite to ehoni birandi After a long struggle and tribulation na maikuru takachizoende ku Nevis Sky Properties office maikuru awana yao indikati kumasaki yao iri mumasaki mo indikati ndode kuri Reliance ngekuti ndina maikuru atoonani saka kana wafunga kuda kuita shop yako ingadai nyari office tine ma offices ne ma shops ku Reliance House kuna Robert Mukabe na Roton Row ku Masaki Mall ku Green Mall Muhammad Musa 23 Rizende itsarara ude kuitonga ma relationship emuHarare unotsuze zvawada wazwa here kwawachuze shop yako ukade kuende pa hasha pana Reliance apa pekuti haikona kuno pakazara anhu ndiwe ma shop akaiti ndanda. Misazuda no taura. All right, bye-bye.